iye Jesu kwakuti ini naBaba tichauya teita ugaro hwedu maari. Wanzwa akazarwa mwoyo. Iye naBaba vanouya voita ugaro maari, ticharaira naye naiye neni. Zvinotaura Kristu. Kunoona kuti kana wava kuraira naMwari hapasi kwedegwi, hapagupi, kuti uri mauri, uri pa4 naJohn. Verenga kutanga. John kutanga 4:7. Verenga 15:4. Yohane wekutanga 4:7. Rudo rwose runobva kuna Mwari. Verenga pa. Yohane wekutanga 4:4. Soro shoko mweya wazvakwadi nemweya wenhema. 4 Imi vana vaduku, imi muri vaMwari. Bhuku rati pane raverengwa pasura apo rachitaura kuti ndiani 8 verse. Ndakati 9. Ndakati imimi muri vaMwari. Munofamba nomweya wani vaMwari. Ndokunge mweya waMwari uchigara zvirokwazvo mukati menyu. The assurance yokufamba naMwari inobva papossession iri mauri. Chii chiri mauri? Kana uri mweya waMwari, bva uri waMwari. Asi kana usiri waMwari, mweya uri mauri iwo. Mweya uri mauri unokutunza kuita zvaunoita. Hauzviitiri asi kuti unoitiswa nemhaka yechiri mauri. Saka pano John unoti, Paulo unoti, kana mweya waMwari uchigara zvirokwazvo mukati menyu, bva muri vaMwari. Saka kana muri vaMwari munotungamirirwa naMwari pazvose zvamunoita. Saka zvaunoita zvacho zvinotunzwa nezviri mauri. Tokorora 4 vhesi. Vana vaduku imi vana vadiki muri vaMwari. Imi muri vaMwari. Makavakunda nokuti uyo uri mamuri mukuru. Makatokunda zvenyika kana makatokunda mabasa enyama. Chikonzero uri mamuri mukuru kuno uri kupi? Loti uri munyika ndiani? Ndiye unokontrola nyama. Whoever is doing what your flesh need. That means uri kukontrolewa no uri munyika. Hausiri waMwari nokuti waMwari haugari mauri. Unogara mauri is the devil. Ndiye inokontrola nyama yako kuita zvaunoita zvinonyangadza Mwari. Ukarikaveni. Saka hari waMwari, mweya waMwari unogara zvirokwazvo mukati make. Akukontrolera. Haachisiri akuzvifungira, akufungirwa. Haasiri akuzviita, akuitirwa kana kuitiswa. Ukarikaveni. Why? Kuti uri mamuri mukuru kuno uri kunyika. Ari kunyika ndiye wakabate nyama. Ndiye unoshandisa nyama. Asi ari mumweya ndiye unokontrolwa naMwari. Chikonzero ndo waMwari. Saka mweya waMwari kana achigara mukati mako, zvirokwazvo uri waMwari. Nezvaunoita zvacho ndezvaMwari. Ukarikaveni. Saka what? Ndiani ari mauri? Izva kubvunza hako. Asi chokwadi chacho, ari mauri ndiye anokuitisa zvaunoita. Saka bhuku razotaurwa rotaura kuti mabasa enyama anoonekwa pachena anoti zvose zvinoitwa zvinoitwa munyama. Zvoonekwa zvonyangadza chero kereke. Makereke mazhinji ozukunuka. Haachagoni kumira kwavo nemhaka yekuti zvinoitwamo zvinonyangadza Mwari ndezvenyama. Asi sizvomwe. Saka bhuku roti varanda vanya. Amen. Zvoita sokutuka. Asi ndo zvazviri. Kuti ani nani anoita kuda kwenyama
muranda waSatani, muranda wezvivi. Chikodzero tukure pa6 lesani renga 6 lesitenge bali atwa da kom amsolo ko kuranda tungatanga pa 15 kana hauma tanga 6 15. Yes. Kufa kuzvindo upenyu kuna Mwari. Yes. Saka hamatoti totadza here chikodzero hatisiri pasi pomurayiro, kuti bhuku paraverengwa rati ani nani unoita kuda kwenyama uri pasi pomurayiro, asi imimi muri mumweya hamuchisiri pasi pomurayiro, asi kutoti makushandiswa nomweya waMwari. Zvinhu zvomurayiro hazvisina simba kwamuri. Chikonzero chiri pamuri chiri pamusoro pomurayiro, saka hamusisiri pasi pomurayiro. Saka bhuku roti kana musiri pasi pomurayiro, murayiro zvivi here. Murayiro zvivi here. Ore bhuku rotaura ukasanzwisisa pakurondedzerwa kwaro, roita sokuti vandotungamirwa nomurayiro havasati vaziva Mwari, kana kuti vane chokuda zvinoitwa zvinopedwa nemirayiro. Kuti mirayiro inotaura inoti woita sokuti kana vari kufamba vachibata nenyaya dzomurayiro sezvaunoreva, havasati vaziva here. Kune vamwe makereke mazhinji vanotoita kutoshandura hangeriro kuti murayiro hausina basa. Why nokuti hapasi penyasha. Asi ukazvionzera kuti nyasha dzacho dzinoti mahapasi penyasha, dzakazoti murayiro chivi here. Nyasha dzakazoti murayiro chivi here. Idzokurayiko ya toti totadza here, nokuti bhuku rati hamusiri pasi pomurayiro asi pasi penyasha, saka totadza here. Yes. But hamuzivi here kuti imimi uyo wamunozvipa kwaari, hamuzivi here kuti uyo wamunozvipa kwaari kuti muve varanda vake kumuteerera. Hamuzivi here kuti uyo wamunozvipa kwaari kuti muve varanda vake kumuteerera. Saka imi makazvipa kunani? Vakazvipa kuna Mwari kuteerera kuda kwaMwari. Vakazvipa kuna Jesu kuteerera zvaakatema nezvakarayira kuti ndo zvakafanirwa muKristu worarama nazvo. Sedavi risingagoni kurarama risiri pamuzambiri. Saka vana Jesu havapadzwa naKristu. Murayiro waMwari unogara mavari. Zvazvomweya kazvazvomurayiro. Kana tovereka pamusoro pomurayiro, it is written in spirit, pamwoyo womunhu unonzi mutendi Kristu. Murayiro waMwari wakanyorwa ichachiitwa wega hakuna kukwanidzira kurokuda wega kuti ichachiitwa ichatifadzi Mwari nemhaka yekuti zviri pauri zvakanyorwa nedingi spiritual. Saka murayiro waMwari wakabviswa mubhuku kwakuiswa mumwoyo. Tugare vari vese tugare vacheni. Hamuzivi here kuti uyo waunozvipa kwaari kuti uve muranda waye, kuteerera wacho wazvipa kwaari. Saka pakutoti matoteerera kune wamateerera zviya, matova varanda vewamunoteerera wacho. Saka bhuku roti sekereke, sechechi, savanhu vaMwari, somutendi munoteererani. Kana muchiteerera Jesu muri vaMwari, munoteerera zvaMwari, mweya waMwari unogara mukati menyu, ndio unokuteerera, unokudzidzisai, ndio unokuitisai. Bhuku riri pa 2:27 tinokuta ukaringari vene 2:27 tinokuta. Saka hamusiri venyu. Kana saka pakuteerera pane shoko rasara mbichana pakuteerera hamuzive kuti wamunozvipa kwaari kuti muve varanda vake kumuteerera. Saka imini sekerekera sedonga munhu sezveindividual, iwewe wega murume here
mukadzi here, mwana here, mukomana here, musikana here, wega iwewe ukazvipa kunani unoteererani ichanda basa pairi yokuteerera yavarani ndokurai asi Mwari ngaavongwe. ndokurai Hamuzivi here kuti wamunozvipa kwaari uve varanda vake kuteerera wacho iyo muri varanda vaiye wamunoteerera. Saka kureva kuti wani kana mazvipa kuti muri varanda vezvivi kureva kuti muri kutungamidze nyama, ndiro munotungamidze nyama kana kuteerera hari yenyama, sebhuku ravaverenga zimukamureti rachiti hari yenyama. Kana uchiteerera kuda kwenyama kureva kuti zvivi ndo zvinodiwa nenyama, zvinoisa kurufu zvivi zvacho. Kana wava muranda wechivi, ziva kuti destination yako igehena, rufu. Saka chibereko chechivi igehena. Saka ani nani unoita zvivi ngaazive kuti muranda wani waSatani, sezvo achiita kuda kwenyama, sezvinodani nyama. Asi kana vanofamba nomweya vachitungamirirwa nomweya waMwari, mukurati kuteerera kwenyu kuri kuna Mwari, nokuti mweya waMwari unogara zviro kwazvo mukati menyu. Saka ikwezheni yekuti ndokunge mweya waMwari uchigara zviro kwazvo mukati menyu, yadokusiyira iwewe kuti wewe wega uzvijaje. Ukaringana wenene ndinotunga ndiani anondiitisa ndiani? Kana uri wezvivi, uri muranda wechivi, zvinoisa kurufu. Kana uri wokururama, muranda weupenyu, zvinoisa kuupenyu husingaperi. Unoti upenyu husingaperi chivi iMwari. Amen. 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 Right. Kuya. Yes. 27 yacho. 27. Yeah. Saka hanzi kana mweya waMwari uchigara zviro kwazvo mukati menyu, hamusirive nyama, muri vaMwari. Ukarivateni? Saka mweya waMwari ndio unopa nzira, ndio chiedza chake. Ukarivateni? Zvinhu zvinoita sokuti zvinorema tuma pakutaurwa kwazvo, zvinoita sokuti hazvinzwisisiki, zvinorema too much pakutaurika kwazvo. Zvinhu zvozvo kana mweya waMwari uri mukati mako, ndiwo unokuitisa. Iwoyo mweya iwoyo ndo unokutunza. ZvaMwari zvacho ndo zvinokuudza kuti upombwa kuita. Anoona mupurisa avhundukire mhaka yekuti mupurisa unotsvaka munhu nebhosa. Saka mupurisa anotova hama yomunhu usingadzipara, asi unodzipara ndiye unototanga kutonga. Mavaona here? Nhasi pakaita. Nokuti wakadzibereka dzino pakaipa chake. Havangofambi, vanotsvaga vavo. Saka uri muranda wayo. Saka murayiro womutemo, mupurisa pachawo. Ukaona mupurisa usina mhosva, kumbaziva kuti mupurisa chii? Ishamwari. Asi unoziva kuti une mhaka yaunenge wakapara panoverengwa zvomurayiro, kumbati hatozvega here. Katotara pamusoro pokudhakwa kuti zvoita sekuti bhaibheri rose kunyorwa muBhayibheri kuziva zvakazarwa. Mwari haangodi chidhakwa. Kavoverenga vodzidzisa vanhu vavo. Kumbadzidzisa munhu chaiye. Ndere nyama Rome paya, ndere nyama paya. Kana wofunda ndere nyama rakanyorwa nenyama, ndere nyama. Tora kukuudza kuti vanorarata vanodhakwa kudenga vari havaendi. Saka inyama yani. Mwari wangotaura zviri pachena. Ndinoti unozvinzwisisa akazvizwa kumbazeuti. Asi ona nechinhu chakaramba onema. Munhu wakashinga wao. Kwesho chakaramba nemka. Iye mkadoro indoramba. Asi mamuti ichita.
Asi mutendi unokapu rurimi kubuti kuvhomora rurimi kutamwedo. Yakarambwa nembwa inodya marutsi. Nesvina. Asidoro yakaraka yakata. Amen. Saka bhuku raverenga rati miviri yenyu itemberi yangu. Saka Paulo pakuisa kwake sezvamakapa mitezo yenyu kuti varanda vese vakarurama neisakurufu. Naizvozvo mupire wamakazviita chizvipai nhasi miviri yenyu chive chibayiro chipenyu chitsvene chinofadza Mwari. Samapira makambozviita kuna Satani. Izvozvozvo zvacho Jesu haana kuti uya neCOVID pana. Wangotaura kuti muropa rangu watenda waponeswa. Chipai miviri yenyu ichiva mitezo mitsvene temberi yaMwari. Neisakurufu yenyu zingaperi. Uganda rwele. Uganda tena. Ya. Ndio 27 yacho. Go. Kana murimi kuzotswa kwamakagamuchira pari kukurira vaverengwa vati 12 kulani 112 kuna John. Vose vakamugamuchira kwapa simba kuti vanzi vana vani aMwari. Iroro simba iroro bhuku ndo rati 8 pa 29 vakavatemera. Kutemerwa kwamakaitwa makatemerwa mumweya. Kutemerwa nyora dzomwoyo. Kudzingiswa kuri pamwoyo. Kuti munazive kuti chakashata chiri hachinongoreba hachiitwi. Kwega kungoziva kuda kwazvinzwisisa. Then you execute what is right. Kusaita. Ukaringana vene. Kwete kutsunga. Kunjeva. Mutendi kunjeva kutsvaka kuti kwai ndiani unondiona wa mufundisi une denga. Ukuthi akakuona unoti kwa ndazokuona. Kungwara. Woti Mwari unongwarirwa. Akunjeve munhu unoziva Mwari anjeve. Chakashata ungochinzwa chivhinga musoro mutatu. Wega usina unjeva uzata chitu. Satani. Mutorai. Asi unokupa kunjeva kungwara kwenhema ndi Satani. Kuti kana usina waona then you execute what is wrong. Ukaringana vene. Kuti mweya waMwari wakatama. Chiri mauri chine nzeve mauri muri Satani. Ndo chinenge chakagara chitonga. Tasata uonekwe. Mbara. Ukaringana vene. Ukarate. Saka vano mweya waMwari vakachenjedzwa mumweya. Vanobudzwa zvokuita nomweya waMwari. Saka kuzodza kwacho kwakakuzodzai kurati kutemerwa kumweya vakakutemera ikoko vamugamuchira nokuti vose vakamugamuchira wakapapava. Haugamuchiri Jesu akakusiya wakadaro. Asi ukazvinyepera kuti ndakagamuchira Kristu. Ukarekera vene. Kugamuchira Mwari hakunyeperwi. Toti takamugamuchira zamamuchitaura zvote toti takabarirwamo. Kubarirwamo muropa raJesu. You execute what is right, what is righteous. Nemake kuti mweya waMwari ndo wechokwadi unodzidzisa kupadira. Wambodziziye. Uya wamboparadzanisi chivi nezvi. Unongotaura makose chivi ndo zvinotaura murayiro waMwari. Kusarura makose chivi. Asi ndozoite danyanga mugofo kuno kusesa. Kuti hai zvinova zvingadiwe. Ino rangokudza kuti kusarura makose zvinhu. Saka zvotsaura iwo kuti izvi zvingadiwe. Ndo zvadii. Paakafa pamuchinjikwa pane chaakambozoti ropa rangu achiti. Kuti haisi zvidoko zvangu zvine ropa rangu. Ingoitaiwo. Pane zvakatsaurwapo izvi. Asi wakangoti kusarura makose chivi kumunhu waMwari hachiitwi. Ndokuparidzwa kurwara. Kana murimi kuzodzwa kwamakagamuchira kwaari kunogara mukati menyu. Hazvitsvakwi munhu. Asi kuzodza kwacho koko mweya sezvakunokudzidzisai pamusoro pezvinhu zvese ndo kwezvinokwa. Mweya haunyepi. Mweya waMwari haunyepi. Uye mweya waMwari hauna maanza maviri.
Ndopanozwa kuti aisu kwedu chinoti ndokwenyu, asi Mwari unombati kusarura makose chiri. Saka wanzi mangotsaurawo zvimwe zvamunoti mimi izvi kwedu izvi zvinotenderwa ndezvokwenyu, asi zvaMwari zvinombati kusarura makose. That's devilish. Saka kwakubatenderana kuita sungano naSatani kutsaura zvimwe zvokurarama nazvo mukereke kuti kereke rikure. Tiri vaSatani hedu, tiriziva kuti gehena ndokwedu. Amen. Saka kutenderana zvivi, kutenderana kusarurama, kutenderana gehena. Murayiro waMwari hauna pawakambopesa, wakambataura zvezviro kwazvo zviri izvo. Zvawatotaura ndo zvawareva. Saka wati kusarura makose chiri. Amen. Amen. Nyararai. 7:15. Oh, that's good. Roma, chapter 7, verse 15. 15, verse 13. Nokuti zvandinoita ndibao handizvizivi, bai nokuti zvandinoita ari kuda kuzama kuita zvinhu zvose zvamamuchidzidzisa matangu zvese zvokuti mweya nenyama. Ukavateni hakuna anozomuya pana chiukombe zvakanaka kutarikana imoti amen. Hambodaro, asi kumbati ukombe hakutenderwi. Garuve nemwi, asi wabva pano chii chaunondoita? Ndozvikudzidzana Pauro paRoma. Wabvapo pawati iwewe hameni kusarura makose chiri, wabvapo chii chaunondoita? Ndizvo here. Saka yati 15. Yes. Nokuti zvandinoita handizvizivi. Zvikonzero zvacho zvandoita izvozvo handizvopi zvandinoda. Ndiani anoda kutadza pana? Garingaro weremwi. Ndiani anoda kutadza? Saka munotadzirei? Ugari vatendi. Zvandinoda handizvo zvandinoita, asi zvandisingadi ndozvondoita zvacho. Kuti munhu wese unoda kururama, munhu wese unoda kuenda kuna Mwari, munhu wese unoda kuita zvinhu zvaMwari, asi zvacho zvaanozowanika woita mukuroti handizvizivi. Why? Nekuti hazvo zvaanoda. Iye unoda kururama, asi wozowanika kuti pakuda kururama koko wawanikwa wamutadzi. Murayiro uya wati usatadza wauya. Ranova dzoko pamunhu uya unoda kururama nemhekoti watadza. Amen. Yes. Saka kana ndichiita zvinhu zvandisingadi, saka murayiro wauya. Nokuti pandinoti inini murayiro wati usaba, indozowanika ndoba. Saka mapurisa ngauya asuri hawo ukunda wanikwa ndichiba. Ukaringarwere. Saka murayiro ndiwo une basa rokuita. Chikonzero vanhu vanotsvaka kururama muna Mwari vanowanikwa vari vatadzi. Vawanikwa vari vatadzi, basa romurayiro rawanika. Nokuti ndakaziva murayiro, ndakaziva chii nemhaka yomurayiro. Nokuti kana murayiro wanga usina kuti usaba, handizaisungwa pakuba. Saka murayiro ndiwo wakati usaba, Mwari achida kuti munhu arurame, ndiwo wakati usaba. Wati usaba wangokupa the guideline yokuti haufaniri. Saka unofanira kuti munhu wakadi umire panzvimbo yako yokusaba, asi wozowanikwa woba. Saka zvandinoita ndo zvandoda. Nokuti pano zvose zvatotendera pano kuti amen, totendera zvakarurama, zvakarurama, inde kutenga. Asi zvatozoita zvacho zvonyangadza Mwari, kuti zvazo ya nenda ndinoziva chinhu ichi mukati mangu
munyama yangu saka handichini ndinoita zvinhu zviya zvakashata zviya zvivi zvinogara mandiri nokuti verengai ndinoziva chinhu mukati mangu ndimo mukati menyama hamugari chinhu chakarurama kuda kuripo kuiti zvakanaka asikuzoexecuta zvinhu zvakanaka zvachozvo akupo saka zvonoonekwa kuti chii chiri mandiri sandati who is you ari mauri anokuitisa zvinoita chibereko chimwe nechimwe chine chibereko chacho kuva chibereko chechivirufu asi chadzara chivi chazobereka rufu ndisatani. Saka watinogadzirira dzimba dzedu kana kuti miviri yedu kuti agare ndiani? Dai miviri yedu itemberi yaMwari, ndozvataura Pauro paKorinto. Kuda kuti takazvigadzira kuti miviri yedu iite kururama sezvinodani, asi Satani unozotsvaka nzvimbo kusenerera muviri yedu achishandisa nyama kuti iite zvatisingadi. Saka Pauro wazoti mukati mangu munogara Satani, iwo munyama yangu chaiyo. Iyoyo nyama iyoyo ndio yakanzi naJesu, kana ina baba ukatidana tagogodza tikauya tikaita mishaka mauri umu mava nechikuriri chokutemerwa chomweya chinoita kuti kana mabasa enyama ovavarira kuuya kwauri unombaaraira nokuziva nokuti chiri mauri chinokuudza kuti Satani haitirwi zvado. Ukavatei amen. Saka bhuku raverengwa nababa anorati hatigoni uye hatizivi kunyengetera sezvinoda Mwari. Ngatichitaura nyama yedu haigoni kunyengetera zvinoda Mwari, asi mweya waMwari wakatiisira mukati medu sei sorubato. Iwoyo mweya iwoyo ndo wakatemera matiri, iwoyo ndo kuzodza kwacho kunonzi kunotidzidzisa kuri kwezvokwadi nokuti hapana nhema mukupisa kwavo. Ukareka ruverenga amen. Ugari vateni nyange kwaatandi chiterwe cheshingi ungachitatamura sei mbambo dzingawanda unotochidambura, asi Mwari achingovavarira kuti vanhu ngavanake varege zvivi, siyai iite kururama kunodiwa nani naMwari koga, ndokuti mweya waMwari uve nokuti ugaro hwake mukati medu, temberi yaMwari ishandurwe. Ugari vateni tidzingiswe pamwoyo, titeerere kuda kwaMwari. Imwe ipapo 19 verse zvakanaka nokuti zvakanaka zvandinoda kuita handizviiti, asi zvakashata zvacho zvandisingadi ndo zvandozowanika ndoita. Tasa nomurume imwe hamuzive here makati iyeni imumuzive wesingashoka pamurume wenyuwo wamakakuona Mwari. Ende woriverenga zvakati hwei haringozoiti zvapamuchireva zviya zvokutsvaka zviya, nokuti kamunotsvaka izvo zvezvo madova kubva parudo rwaMwari. Kuti ivo varumevo vanozoitawo muidzovo, kana vaita muidzo ndo vatadza, asi iwe rega kusangana nomurume wako pazviri zvako. Iwe tiita zvakarurama somukati wakapanga unoziva Mwari, unozodii kuti haiwa kumugadzirira ndege yamashanga murume unonzapo kumugadzirira ndege yamashanga, asi bhuku rambati zviisei pasi pevarume venyu sezvamunoita kunasha. Wangoridaro saizvozvo harina kumboti murume chii, kuti Pauro wati nyangwe chika achidhakwa murume wacho watotiwo watenga kuva mukadzi wake wagara naye chiva pasi pomurume wako kuti uzoti ndozodii mufundisi ndiwo uya kumba ndiwo kugamirwa uchikure sadza mundiro dziya dzakachengetwa
dzane guruva dziri mumba dzamabhozo ndonotururwa kubvisa chitandi ngachiyati nokuti mufundisi wasvika ndopa kuri gombo. Asi gwangwa ndiro rababa ririmo rotozikamwa kuti kana voisa sadza ndononzi mti kune buri kwacho kuti muti usazobuda. Asi mufundisi ndiye unozonzi chitandi chobvisa kuti munhu wacho hamuiti kudeni uri mukazi womufundisi. Tugare vatendi kukurangoti zviisei pasi pavarume venyu chaivo. Full stop. Wacho iyewo ndiye wako, zviise pasi. Nyangwe chikachimwa mupengo nduwachiti nodiwa nezvikuizvise unoti gotambema yangu kumbai pikashuro yangu nidobabi pasi perimwe wangu zoga izvozvo wadaro watopasa pabhuku rataurwa kuti zviise pasi. Wonamata minemato yako haichina barricade, wapasa waenda wotozwa kuti apa ndadarika wafadza Mwari. Zvinemi kuti makatete rombo rakanaka kuti varume vacho vanoteta sevanoteererawo vhangeri racho vari vanotodzidzisavo sokudzidzisawo kunofanirwa kuitwa vanhu vese vachidzidziswa. Vanotomuruka vachidzidzisawo kwazvo mashoko akanaka aMwari kuti vanaende kudeu vacho ivavo vogaiva kuti uchingoita kuda kwaiye vacho. Akakuita kuda kwaMwari kuteererana nomudzimba dzachomo kumbateererana navana vachomo kumbateerera vabereki vacho. Kwete kuti I am over 18. I am over 18. Over 18. Wakamboriverenga kubvana Genesis zvakazaro. Pane panakambotaura zveechi. Ukaringarwe newe. Ukaringarwe nemi. Ndinongotaura kuti zviteererai vabereki ve. Kwega wangotodaro wapedza. Mwari wokuti woita zvoda Mwari. Ukaringarwe nemi. Ukarivatendi. Saka bhuku raMwari rinongotanga zvakarurama zvega kuti vanhu ngavaite kururama vainde kudei. Kana vakaita zvakashata vafunga kuziyana Satani. Nekereke racho rinenge rirani raSatani. Kodzero zvamatenderana pamurayiro waMwari hazvipo. Saka pane zvenyu zvamatenderanazvo kereke racho kubva kuna bhishopu wacho nokuti chidoko chokupedzisira